Temu chingamidza chakuru chakavaita saka chakumbira vana baba tinisirika kuti mashure mangu tinisirika vana tizobora zvakare kuti mbona ngwe kutaura nemi saka wana dzatinosangana nadzo munhu akatongwa tisina kumudzosa harambidzo kuti apiwe Kata piri ya tuwa rumana kono chia uri kita wala piri shunu msore hiri Shunu shanda hiri Kana imu nye kita piri shungo da kucha kusura kubada Shujimu mwani Rese tinashu tasangana na kato jisi wakuti Uri kita wala piri asa kusureta sabusura kita pebi Saka chinenge shaka na kwa kwa tuombo unu kana kubada Mte mwudari Unu kuna kutora kana kuti Kuro shibada Munyika munhu kana atadza amutomba opuwa muturango kwaani ndai. Vanoroya vakawanda, vanopomba vakawanda, vanoba vakawanda. Asi anobatwa musi wachipomba ndiye mhombwe papi? Papi. Saka natawana mhombwe tikaona munhu anoita zvakaipa tinotonga. Tiri pakare papa, vakomana vangu maasesaza vanotsutsa nyaya kusvika yasvika chaipo chaipo. Zvakangofanana kuti ukasangana neparodhi. Ukanditengera bodhoroko kukati kwamambo zvaita mutemo unditengere kundi ndokudya mahara kana ndapedza kuti ndiwandiri wandipa chikafu kana kuti ndipa 1000 chai ndopedza pano ndokurira kasha pano ndinotokurira kasha ndobasara bodzi kana ndakupinda muno mucheke ndienda tochinja kataka achitamba tese nezuro takakura tese takaita sei but kana ndakuita basa iri rovanhu vakandipa ronyika iri rovakuru vakandipa rumbira ndinokurova ndikumisa Uri mutsvuku, uri mutema, uri muka akaita sei. Chandinongoziva ndechokuti munhu wese ari panyika hapana munhu akashata. Mwari asikadenga nonyika pakupedzisira akati pano zvinhu zvandasiya panyika. Ndobva azvibvunza kuti chii zvika ndasiya munhu angatonge nyika ino kuti ndiise vanhu panyika akaisa munhu panyika. Saka akaisa munhu akafanana naiye, saka tesi takafanana naye. Vakadzai vakanaka stereki. Varume vakanaka stereki asi idai varume venchaiwo chaiwo. Idaiwo vakadzi venchaiwo chaiwo. Ukaverenga Bhaibheri panopamu panotaura chiti kana wakuvata nomukadzi unofanira kunyengetera kuti Satani asapinde modzokera futi zvakare kuvata munyengetera kuti Satani asapinde saka musangoda nematsima asiri ei iro tsime rako chairo ukarishambidza rinorara kanaka mukadzi wako anofanira kuti uchibuda padzapa iwo unofanira kumuchiva kuti ah daita kumudza kudwa kana kuti pasikati ngatipinde mubhedhuru nokuona zvaanenge ari wakamuchengetedza iwewe wakamugadzira mukadzi anogadzirwa newe muridzi wako kugadzirwa Kana ukaona murume wako kana kuti bonde chehana tinoma elders vatina wapi kana kuchero zvishoka zvomusana zvinotofamba asi nyaya yakaipa ndekutunira kwa sabu makusvikira makufumuka zvakati ye murume wangu haasi kuona bonde yeye ari kudai zvinotaurwa here izvozvo in house ukaona mukadzi anoenda kunoreva murume pamba pavamwe murume akamuroora irabishwe mukadzi haasi kuda mushaka mukadzi harere murume kana murume pamukanganisa anotsvaga womunhu waanowadzana kuti anoona chikumbiro kudhiti zvavaita zvazvinaona dai tangodai nyaya yatwoni iwe muudze zvawataura ndinoda kutiundii karema Ini mukadzi andinobva ndakamuramba. Ndakatongoona sipo pamba akangobuda akaenda. Ndikutomuona izvozvo kubva musi wa 13 February. Ndokutomuona sipo zvakaronga kuti pindura mbundo wataura. Andinombomuramba. Uri kumuda. Chava kwa chizemba kana nda kwako. Ko vane kumbura kwako. Chova chaivi. Mupe bhega bata.
Tova, tova, apa tuh? Apa lagi yang bisa? Mungkin nyaman Tova, tova, usah lo tova. Tova, kita bengkel kamu ini dalam. Aziz itu kupu dah ini. Tova tuh apa nyapa? Mampu. Indra musi, bangga kuci murumod. Akan disungguhisa. Jika kita kumis service, dia kumis service. Oh, bangun cora episode. Anti cora episode. Mampu pakai kan cora XY. Hari papa na. Anti cora. Dua hari lo baca cawung kan? Cora 3 months. Jadi phone itu nama nama yang bukan kabar pas. Anu papa anu phone phone iya. Anjir. Khususnya nana sekarang papa itu cuma bersih. Agar cuma kan itu cuma gua awan boris. Karena ini macam dia acau di mana? Cuma gua pesan acau di mana? Saya mau kuli. Ain rutin nasi kundi. Bos magara canda ini kita masuk. Saya mau kuli ada aci buku dari mau kuli. Ah ini ayo. Aku cara. Cuma pasir itu masuk. Bonzer nak. Mana makan mis? Angkat cikir, wajib tu buat langsung macam. Aneka pasis nak cakap nak tinggal kat usaha tu semua. Sekiranya bantu langsung cakap. Boleh pasis. Akan cik bisan yang kita segar untuk jual. Untuk mampu pesen kuat cikir bari. Kita kat shopping apa macam street. Yeah.